Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane mumwe mukoma avo vandakati ndichitaura navo then foni yangu kwava kungotsvedza ndokubva yatodonha ikatotsemuka. Strange things indeed they do happen in this world. Kuti ndinge ndichizotanga kurwa nekutaipa voice note ravo, hey, zvakazotonditorera nguva. Saka vane voice note iro ravakanditumidzira vari kuti ivo vari kutsvaka rubatsiro nekuda kweizvo zviri kuitika mulife mavo. Vana vavo vari kutambudzika, vana vavo vasikana zvekare nevana vavo vakomana. Meseji yacho yavakanditumidzira zvekare nezvimwe zvandakataura navo pacall. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Dambudziko riripo mukoma nderekuti ndini ndiri kukonzeresa kutambudzika kwevana vangu, asi kuti ndinge ndichifamba nevana zvinotinetsei, nekuti iniwo ndakazoita mhiko ndingadai ndakafa muri mugore ra2019. Ipapo ndo pandakabva ndachizonzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita mhiko dzekuti kunyangwe vana vakazotambudzika sei ndisazoenda kun'anga ndichitsvaka rubatsiro. Ipapo ndakarwara mukoma zvekuti vanhu vazhinji vanondiziva vanototi uyu murume uyu akaponeswa naMwari wake, asi chavasingazivi ndechekuti ndakazotoita zvekutofamba kuti ndinge ndichizopora. Kwava kunoita mhiko dzekuti gudo iro randainge ndichishandisa pandaimboita zvekudhiraivha matraki risazondiuraya nekuti ranga rava kuda ropa rangu. Saka pane umwe muzukuru wangu uyo akazofa mushure mekunge ndapora. Muzukuru uyu haana hake kufa gore iroro, akazofa muri muna 2022 zvekuti hakuna anotozviziva kuti muzukuru uyu ndiye wandakaenda ndikanoti aifanira kuti ange achizofa pachinzvimbo changu. Saka gudo iri rakataura iro rikati, kana vana vako kana vakatambura zvinengei, unofanira kuti unge uchiita sekunge hauna chaunoona. Ndichitaura nemi kudai, vana vangu vanotambura asi ndinoita sekunge hapana kana chandinoziva. Ndinotoenda kuchechi ndinonamata, asi chokwadi ndechekuti gudo rangu ndiro riri kutambudza vana. Iniwo mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 58 years ekuberekwa. Basa rangu rainge rimbori rekudhiraivha matraki. Ndaidhiraivha matraki muno muSouthern Africa, muno muZimbabwe, Zambia, DRC, kwava kuchizoenda kuSouth Africa. Ipapo upenyu hwainge huchinyatsokufamba zvekuti vanhu vazhinji vaindiziva vaitoti murume uyu ane mari dzake. Takadhiraivha matraki awa, truck driver achiri nechiremerera, asi pane zvakazoitika uye zvekare ndikazounza chituko mukati medzinza rangu. Ini ndinoda kuyambira vamwe vanhu kunze uko vachiri vechidiki kuti kunyangwe ukaona upenyu hworema sei, unofanira kuti unge uchiziva kuti kuna Mwari kudenga, ende Mwari vane nguva yavo yavanenge vakakutarira. Ende munhu gutsikana neizvo zvaunenge uinazvo panguva iyoyo, nekuti wose akaromba zvinobva mukusagutsikana. Hongu inokwanisa iri situation, but nekusagutsikana zvekare nezvaunenge uinazvo. Ini handikurudziri vanhu kuti vange vachiromba nekutotya chaiko, kuti dzimwe nguva unokwanisa kuenda kun'anga uine chaunenge uchida, but kana wasvikako kun'anga kuya inokwanisa kunge iri n'anga inenge isingarombesi, but n'anga dzinozivana uye zvekare paushamwari hwavo anenge achitoziva kutoti ningi naningi ivo vanoita zvekurombesa. Ende kana kuri kunzi ukamuudza kuti unenge uchida mishonga yekuromba, haangambotadzi kukupa mishonga yacho iyoyo yekuromba. Se zvakazoitika pandiri, ndakaenda kun'anga mukoma, ndainge ndichida chinhu chidiki kwazvo. Dambudziko riri pandiri nderekuti ndainge
ndakazvarwawo ndiri munhu asina sikarudzi yakakura, saka satruck driver ndaiva ndiine magirlfriends angu akati one day apa sikarudzi iri diki kwazvo, saka ndaiona sekunge ndainge ndichingojekerwa mari dzangu mahara nevakadzi avo vandaidanana navo, apa vachizviziva kuti sikarudzi yangu yainge iri diki kwazvo. Wangu mudzimai wemumba ndiye ega ainge asingakompleni nekuti takazvara vana vose avo vatakazvara nayo sikarudzi iyoyi iri diki kudai. Asi ndakati ndava kuita zvemagirlfriends pane mumwe mukadzi wandakatanga naye wekukwekwe, uyo aikomplena zvisingaiti achiti uri kundiurayisa nenzara. Saka nemukadzi uyu patakatanga kufambidzana, iye aiitawo zvekuhodha, aienda kuZambia achinohodha. Ipapo mainge muri mugore ra2008 pandakasangana naye ndichizotanga kufamba ndichitsvaka n'anga inokwanisa kundibatsira. Mainge mava mugore ra2009 pazvakazoitika. Saka nemukadzi uyu takafambidzana, aiva ari mukadzi wemunhu. Ndakasangana naye nerimwe zuva apo pandainge ndichibva kuLusaka, ndokubva tachizotanga kufamba tose mushure mekunge ndamupa lift. Saka ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndamuchiva uye zvekare ndainge ndichida kuti tinge tichifambidzana. Iyewo akabva ati it is fine. Saka taiti iyewo kana aine rwendo rwake rwokuenda kunohodha kuLusaka aimirirawo kusvika ndawana load iyo yekuenda kuLusaka. Ipapo ndainge ndichiri kudhiraivha muno muZimbabwe ndichishandira umwe muZambian aiva aine matrucks ake awo aienda kuZambia kana kuDRC. Saka ndaizoti kana ndawana load then ndobva ndachizomuudza tobva tachizoenda tose. Aibva anyepera murume wake kuti ari kuda kuenda kunohodha kuLusaka, saka aibva achizosangana neni tobva tachizoenda tose. Then ndakazomuudza kuti nemadiro awo andainge ndichimuita ndainge ndisingadi kuti ange achiramba akagara nemurume wake because ndainge ndava kumunzwira godo. Saka iye akabva achizobvuma semunhu ainge achiita madhiri, because ndaiti kana ndava muZambia ndaidhila neumwe controller wangu uyo wataishanda naye anenge atori nemaloads. Saka taiti paya kana tika offloader, murungu anenge asingazvizivi kuti ta-offloader, like tichiri pa-offloading point ndinenge ndichingopa ma-updates ekunyepa kumurungu, uye zvekare controller wedu uyo murungu wedu waainge achivimba naye asingatozvizivi kuti ndiye ainge achitoronga madhiri ose, akatosvika pakutotengawo matrack ake. Nazvino ane matrack muZambian iyeye. Saka aipa murungu ma-updates ekunyepa kuti pa-offloading point pakazara matrack. Izvo mukoma ndinenge ndatoburutsa muLusaka ndobva ndanzi endesa kana chibage ichi kukitwe, kana kuti enda unotora chakati kukitwe udzoke nacho kuno kuLusaka. Saka ndo mari idzodzo dzataizopoketa tichisa pahomwe. Then dzimwe nguva taikwanisa kungonyepera murungu kuti track rafa, izvo tinenge tato offloader ndotomboenda kana kuZambia uko ndotozodzoka zvangu. Iye murungu sezvo ainge ari munhu aiva nemari dzake, he was not involved in the day-to-day runnings of the business. Aiva nema-managers ake avo vatainge tichiita navo madhiri. Saka mari yainge iripo mukomanashi, nekuti taigara tichingorova madhiri ndo zvakakonzeresa kuti mukadzi uyo wekukwekwe ange achizotevedzera zvose zvandainge ndichimuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achizorambana nemurume wake. Akabva achizobvuma. Mushure mekunge abvuma paya ndikabva ndachizomutsvakira kwekugara muno muHarare. Saka ainge atova small house yangu, ndipo paakabva achizotanga kukomplena achiti ndainge ndichimuurayisa nenzara sezvo iyo yainge isina kukura. Akanditi chandakarambira murume wangu chimbori chii, hongu mari iripo but handisi kuguta. Saka ainge ava kundipa stress zvisingaite kuti apa ndinogara ndiri paroad, iye anenge ari kumba. Zvino haazondihuriri here mukadzi uyu. Then makazoti muri muna July mugore ra2009 ndo pandakabva
sarudza kuti ndinge ndichitsvaka munhu anondibatsira. Saka pose apo pandaienda kunana DRC, vana Zambia, ndaipota ndichitsvakawo zvemishonga zvekusimbisawo musana, kungotiwo sezvo iri diki yaifanira kuti inge ichingowanawo simba. Saka ndaiva nevanhu avo vainge vachiita zveun'anga but vari maherbalist vakawanda vandainge ndichiziva, vamwe vataisangana navo mumatruck stop vachititengesera mishonga yacho iyoyo. Saka imomo mugore ra2009 muri muna July ndakabva ndachizonzi nemurungu ndinge ndichienda kunorthern Zambia ndichinotora chibage chandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodzoka nacho kunoko. So ndaiva ndiine imwe n'anga yandaiziva but ainge ari herbalist mind you, aigara achingotitengeserawo maherbs akasiyana siyana. Saka ndakazosangana naye muLusaka akandiudza kuti aiva nezvinhu zvake izvo zvaainge achida kutakurirwa. Handina kumbomuchaja sezvo ndainge ndatorova mamwe madhiri apa ari munhu wekuziva. Then we left Lusaka kwava kuenda kuKitwe kwaainge achigara. Ngoma takasvika zvakanaka but tiri munzira manje ndakamuudza kuti ndainge ndiine problem iyo yandainge ndiinayo. Saka akanditi ainge achazondiitira plan pakunodzoka kwandainge ndichazoita. Saka ndakaenda ndikano offloader, then ndava kudzoka ndakazosangana naye akabva achizondipa mimwe mishonga. Zvechokwadi mukomanashi, ndakati ndava kudzoka nemurume uyu takasangana akandipa mishonga ndikadzoka kunoko kuZimbabwe. Saka rudzi yangu ndopa yakatanga kukura zvekuti yakazotomboita normal size, but mushonga wacho iwoyo yaiti kana ikamboreba yodzokera zvekare paposition. Ndakazodzokera zvekare kwaari, akazoenda neni kumwe kunonzi kuNdola uko kwaaka nondiratidza imwe n'anga. Saka n'anga iyi ndiyo yakazondirombesa zviya zvandanga ndichitaura mukomanashi kuti vamwe pakunoromba kwatakaita hakusi kunzi tainge tiine tarisiro yekuti tainge tichida kuromba, asi nekuda kwekusagutsikana, nekuti ane mishonga miviri yaakandipa. Umwe mushonga wacho ainge akanditi sikarudzi yako inongowedzera kuda neabout 4 centimeters, in which dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakabvuma. Hongu yainge ichiri diki zvayo but ingadai iri nani, ndingadai ndisina kuzonobata mishonga yakaipa, asi nekuda kwekusagutsikana ndainge ndava kudawo inenge yakaita hombe. Ndopaakabva achizoenda neni kunonzi kuNdola. Tasvika kuNdola kuya ndokubva achizotaura neimwe n'anga iyo yakandipa mishonga. Nen'anga iyi manje takazotanga kuwirirana because ndakaona kuti mishonga yacho yainge ichishanda. Ndainge ndava kusanyanya kuwirirana naherbalist uyo aipota achindipa mishonga. Then ndakazoti nerimwe trip ndiriko kuZambia ndikataura nen'anga yekuNdola, akabva achizondiudza kuti aiva aine umwe mushonga uyo waainge achitengesa, akati ainge akaenda kuMalawi akanosimbiswa zvekare, ainge ava nemimwe mishonga yaainge achitengesera matruck driver. Saka ndakazoenda kumba kwake zvekare, akabva achizondiratidza matehenya emakudo ainge akawanda kuda aitosvika kuma100 and something. Akandiudza kuti iye nevana vake nevamwe vashandi vake vekupurazi kwake, because ainge aine purazi, akanditi vainge vakauraya makudo iwawo, aituma vashandi vake zvekare nevana vake kuti vange vachifamba vachivhima makudo. Then ndo ainge ari matehenya acho iwawo andainge ndichiona avo aainge achitengesa. Saka ndakabva ndachizotenga rimwe dehenya mushure mekunge andiudza kuti dehenya regudo iroro kana ndaritenga kubva kwaari akandiitira mhiko dzacho ndaikwanisa kuzofamba naro dehenya iroro. Akanditi rinofanira kuti ringe richizogara riri pazasi peseat, but seat rapassenger. Akanditi kana usingakwanise unofanira kuti unge uchitsvaka space pazasi pechimbedha chako but riri kuside kwako. So ndakabva ndachizoritora
mukomanashi raigara mune kamwe kabhegi kainge kari kadiki. Ndairigarisa riri pazasi pesiti rapasenja. Dzimwewo nguva ndaitiwo kana ndava kunosiya truck kuyard, isu pakambani pedu umwe noumwe aiva netruck rake, zvekuti kunyangwe ukada kupaka truck iroro kumba waikwanisa kuripaka. Murungu wedu ainge ari very flexible enough. So ndakabva ndachizotanga kushandisa dehenya iroro. Mukoma nekufamba kwenguva rakazotanga kumera mamvere, zvekuti pari zvino utori musoro wegudo unotorarama. Saka ndainge ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoti after each and every 3 months ndinotenga huku dziya dzechibhoyi. Ndaipinda bhizi mukoma, ndaiti pose pandinenge ndiri kana 3 months dzava kuda kunokwana, ndinenge ndichingotsvaka chete kuti anganditengesera huku yechibhoyi ndiani. Then ndobva ndachizouraya huku iyoyo. Kana ndaiuraya ndaibva ndachizodira ropa racho. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichidira ropa racho pamusoro pedehenya iroro, ropa racho richiri kudziya. Izvi ndo zvandainge ndichiita. Mukoma ndakatanga kushanda zvekuti kana murungu wangu he used to give me mabonuses, ndaishanda ndisingazorori. Iro track ndo randaizotonzwa kutoti iko zvino simbi dzakweshana. Ndaikwanisa kudhiraivha kubva muHarare kunosvika muJoburg ndakangorara chete. Gudo rangu ndo rinenge richindidhiraivhira. Ndaizongoita madelays mumabhodha nekutiwo kana ukazongomiswawo nemapurisa pamaroadblock, but inenge iri kurura chete. Mukomanashi I would drive without ever resting. Kana track rangu rainge richitozivikanwa pakambani kuti murume uyu anoshanda chaizvo. Saka ndakaona kuti zvose zvandainge ndichiita zvainge zvichitondibatsira. Namadhamu takatanga mabusiness kuwedzera pamabusiness avo atainge tava nawo, atainge tagara tiinawo zvekare. Saka iyo sikarudzi yangu pachezvayo mukoma mashandiro ayainge yava kuita. Asi ndakazoona kuti ndainge ndava munhu ainge asisina control, ndava kungogara ndichingoda vakadzi chete. Mugore ra2014 pane imwe shamwari yangu uyo akazondiudza kuti iye ainge awana basa muSouth Africa. Ndakangomuti nditsvakirewo basa. Ndokubva achizondiudza kuti aiva aine umwe muIndia uyo ainge aine matrucks ake. Ndopandakabva ndachizoya kuSouth Africa. He then tested me, ndokubva ndachizoriwana basa. So ndainge ndava kushandira muIndia uyo anogara kuPretoria. Murume iyeye mukoma aiti Bhadhara. Tainge tichienda kuCongo uye zvekare taidzoka tiine kopa nezvimwe zvakangosiyana siyana. Mukomanashi mashandiro andainge ndichiita, ndakangomushandira kwegore rekutanga. Akakwanisa kutenga mamwe matraki 3 nekuda kwekusazorora kwandainge ndichiita. Pandakamutakurira the first load akatombofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndatoba track rake, because ndakati ndichisimuka usiku, mangwana acho makuseni ndainge ndatova muBotswana. Ndakatora imwe load muJoburg ndikarara usiku hwose ndichifamba kwava kunokrosa. Mangwana acho makuseni akati achiedza kuda kundifonera nenhamba dzangu dzemuSouth Africa, akaona mafoni namba aya asingapindi. Then ndokubva achizoedza kundibata pamafoni numbers angu ekuBotswana, akaona manumbers angu achipinda. Akandibvunza kuti ndainge ndiripi, ndikamuudza kuti ndainge ndatodarika Gaborone. Zvinova zviri zvinhu zvakatomushamisa. Akafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichimunyepera, asi ndakazoti ndamutumidzira mapictures ndopa akaona kuti ndainge ndichimuudza chokwadi. Mukoma ndakarova musikore wese wezuva ndikanobata kazungula. Mangwana acho ndichipinda muZambia. Ndakarova mazuva 3 kunobata bhodha reDRC. Ndainge ndatosvika. Kubva ipapo ainge ava kungondipa matrips iwawo ekubva muJoburg ndichienda kuDRC. Ndaizongorohwa nemadelays pabhodha repaDRC. Akazogumisidzira
ataura nemaclients ake zvekuti ndichiri murodhi, mapepa anenge atogadzirwa nechekare. Ndongosvika ndichingodarika, ndaikwanisa kuzongoitawo delay, maybe ndakamirawo ndiri mukiu, then pakuzodzoka zvekare mapepa angu anenge akatogadzirwa nechekare. Zvakangomutorera gore kwava kutenga mamwe matrack nekuda kwangu. So ini ndainge ndichingoshandisa musoro iwoyo wegudo. After each and every 3 months ndichingotenga huku ndobva ndadira. Saka pandakazoona kuti there was something that was wrong, ndaiva ndiine mwana wangu uyo wandichati Ropa, my first born, akabva achizotizira akaenda akanotanga kugara nemurume wake, but aingogara achingonetsana nemurume zvekuti mukwasha aingouya achingochema chema nekuda kwemabatirwo awo ainge achiitwa nemwana. Saka takatomboti zvimwe kuda maybe iye mukwasha ndiye ane problem, ane rushushu, but ndakazozviona manje nekufamba kwenguva kuti iye mwana wangu uyu Ropa zvainge zvisingatoiti kuti ange achigara nemurume iyeye nekuda kwekuti aitova aine umwe murume. Saka pese apo mukwasha paaiuya achiti mudzimai wangu ndikushaya kuti dambudziko rimbori pai, haana respect, kana achitaura neni anenge achiita sekunge ari kutaura nekamwana kadiki, anopopota, anoita zvaanenge achinzwa kuda, ende mumba hamuna kana peace. Saka ipapo pandakazotanga kurota hope zvekare zvinhu pazvakazotanga kupanduka, ndopandakazozviziva kuti alright, mwana wangu uyu ndiye ari kuitwa mukadzi nechikwambo. Saka chikwambo ichi chaizopota chichimugara zvekuti anenge achisema murume asingadi kuteerera, asingadi kuudzirwa zvekuita nemurume zvekare, zvekuti vaigara vachingonetsana. Vakanetsana kusvika mwana wangu aparadza imba yake akatanga kuita zvekupinda mumabhawa. Kubva ipapo zvinhu zvakabva zvachizotoita worse. Vana vangu vose mukoma, kana vari sevasikana kungomitisiwa, uye zvekare kana vari sevakomana. Ndine vana vakawanda, vamwe vasingatombozivikanwe nemudzimai wangu, vandakaitawo nevamwe vakadzi avo vandainge ndichifambidzana navo. Asi pavana vangu vakomana vandakazvara nemudzimai wangu, vanonyanyisa kundirwadza ivavo nekuti ndinogara navo, ende zvidhakwa zvekupedzisira kuona vana vako kuti awa atova marombe, achisi chinhu chinofadza. Ndakazvikanganisira dzinza rangu. Chinonyanya kundirwadza mukoma ndechekuti hongu Mwari vakandipa mutongo wavo. Ropa rangu riri kutambudzika, vana vangu vandakazvara vari kutambudzika, asi vazukuru vangu ndo vari kundirwadza. Vazukuru vangu mukoma Nashi vari kundirwadza, kubva kuvazukuru vevana vasikana vari kurwara nechirwere chimwe chete, vanopota vachidonha pfari chaiyo. Zvekare neava vakomana ava vandati tinogara navo, ivowo vane vana vavo vavakaita. Mukoma Nashi, vana ivavo vanondirwadza nekuda kwekuti vane dambudziko rekuti vanopota vachidonha zvekare. Ndichitaura nemi kudai, nditori neumwe muzukuru uyo akaunzwa namai vake. Muroora uyu akangouya kuzongoramwa mwana, akati ini kunyangwe kwandakaroorwa kwacho handichatokwanisi kugara zvakanaka nemurume wangu, saka ndanzi ndinge ndichidzosa mwana uyu. Saka mwana uyu tinaye ane problem yekuti kana akadonha anotanga kuzviruma rurimi rwake, runongogara rwakazvimba. Ndinokumbirawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Handitozivi kuti mungandibatsira sei. Ndakamboedza kuenda kuZambia asi ng'anga iya yakatadza kundibatsira. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe apa mhiko dzandakazoita nekuda kwekuti ndainge ndichitya kuti ndinozofa. Ndakaita mhiko dzekuti handifaniri kuti ndinge ndichizosunungura vana vangu. Apa musoro uyu wegudo handichazivi kuona mazuva ano. Waisidzoka kwandiri after 3 months, asi iko zvino wava nenguva kubva zvawakabva kwandiri, asi ndinogara ndichiurota zvangu. Unenge uchingoti ropa ropa
ropa ndinenge ndiinawo ndiri mune imwe room iyo inenge isina kana chiedza, munenge muine zirima, asi ndinenge ndichiuona musoro iwoyo wegudo uchingoti ropa. Apa inini ropa rekuupa ndinenge ndisina. Mhuri yeZimbabwe, iyo ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi chinondirwadza, kunyangwe hangu ndakatadza, asi seiko Mwari vari kuranga vazukuru vangu. Hanzi ndo zvinonyanya kundirwadza izvozvo, ndakazvikanganisira dzinza rangu. Ngatitaurei navo mucomment section.